ndichikutambira izvi kare pano padzera re263 pano vada kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell kuitira kuti patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka nokuti subscribe and turn on the notification bell kuitira kuti tifambirane panyaya dzemanews updates. Muzuva ranhasi ndine nyaya iyo yeaccident yakaitika murodhi iyo inonzi Masvingo Harare highway ndo makaitikira chiitiko ichi. Accident yakaitika imomo. So da kusiyai muchiona video pedza kuona video zvazo zvinofuka comment section ene kuti ngatisafambe takadhakwa kana uchityaira mota, ngatifambe tiri sober sense. Vanhu apa vazhinji vakakuvara ndatiti kwavari get well soon munopora nenyasha dzaMwari. Ngatimbone first update. The driver of this Nissan MP200 was fatally injured in an accident between Chivu and Featherstone early this morning. It is said he was crossing this bridge when he met a bus which was pulling a trailer, and he was hit by the trailer, causing him to veer off the road. Guys, the roads are not safe. Let us always be careful on the road. Next update ivideo iro remuprofita iye aida kubatsira mumwe mukadzi kuti kana uchida kuti udiwe nemurume wako ndipe bonde tigadzire chivanhu ichi kuti utange kudiwa. Vadikani ndokubatsirana kwacho here kwakuitwa kunze uku kune amwe maprofita akushandisa nzira iyi. Wakambosanganawo nazvo here, wakambozvinzwawo here, kwenyu zviri kwere? Da kusiyai muchiona video kuti chiitiko ichi mashura aya maneji ayaya wakambomaonawo here, wakambozvinzwawo here? Kuti first time. Much love. Kwabumira ochamarangi kwabumira kana kuti kwasabhuku yekazi kune mukadzi akanganetseka nekuti murume wake ari kufamba achita gumbomba kumokunze achienda kunotsvaga vamwe vakadzi bati mukadzi aripo pamba aenda kumuprofita achibvamudza kuti munamato iyi ndiwakati newakati asi munamato muhombo wandichazura ndiwo kuti iwewe unofanira kutsvaga vamwe murume waunoita bonde naye waita bonde nemurume yeye pauchapfumisa chinomukutisa murume wako haiwa ndo pachazopa kuti murume wakadzikama zvese zvauchazomuudza zvese achaita zvinoti iwo ndiwo uchatozvina zvokutoomberwa ndiwo unenge watowa mambo kana kuti babababa mukadzi aenda nemunamato mushoma ndokunopa murume wake achinopa murume ndobva akiwa zuva iroro ndokubva anowa zuva iroro ndokubva afonera muprofita madzibaba munamato wamadiba wanhasi wakatooma instead yekutotsvagirwa magirlfriend ndatopfapfadzwa ndati ndatorohwa ndati ndatokuvadzwa izvezvo zvikanzi ndakakuudzai madzimai kana muchinge mapinda mukati mebhire mweya mutsvene ndakakuudzai kuti ai munamato nenguva dzakati onai murume wamunosangana naye pabonde asiri murume wenyu zvamuchasangana naye ipapo mukati mekupukutana wozvinoda pekuti murume wenyu muri kokumba ikoko ndozvichaita kuti murume wenyu adzikame tsvakai murume wokuita bonde naye. Mukadzi akashivedzera kuti baba ini ndashaya munhu handina munhu iye chikonzero kana boyfriend yacho handina murume wangu ndiye chete wandinaye. Wow, zvikanzi kana mashaya there's no problem ndogona kubatsira inini namprofita ndimprofita. okay Muprofita achibvanzi murume mukadzi achibvati kumurume wake baba mwana ndokusaka muchizonana uchizopinda mukuita zvinhu zvakaipa ndiri kuzama kuda kuvaka imba yangu nemi muri kunditorera magirlfriend zviri kuonekwa nenyika yese pandirofamba ndiri kutonyara ndichimonzi ndo amai vemurume vanoita zvakati honai ndiri kuzama kuenda kukereke but honai zvandava kunosangana nazvo ndichizama kuda kuvaka imba yedu. Ndiri kukumbirawo musiye zvamuri kuita inzwai zvandakuudzwa kwandachinotsvaga munamato kuti imba idiwe zvakanaka. Zvikanzi chii mukadzi zvikanzi ndati madzibaba vandibatsire but inzwai zvavari kutaura. Tukanzi mufonere kuti madzibaba halo madzibaba ini ndashaya murume nokuti handina boyfriend yacho. Zvikanzi namadzibaba ndogona kukubatsira inini ndinogona kuuya kumba ikoko toita basa racho munamato woitwa mosunungurwa. Murume zvikanzi dai vaiti huyai madzibaba vachibva vashedzwa zvikanzi huyai madzibaba amai kumagunde kumagunde amai kumagunde kumagunde jekesa musutu kumagunde kufamba uko madzibaba wakanaka kumba kwemadzimai kumunamato. yes unozadzisa vasvika madzibaba vasvika madzibaba paya haka vabva vabatwa nemurume mameseji aya zvangochitaura zvese ndochichi ndobva aendiwa naye kwasabhuku aendisawo naye kwasabhuku sabhuku vachibva vasvika vanzi madzibaba zvamuri kuita zvakaoma zvikanzi ichokwadi ndandasvika ipapo ndokumbira uregero nezvese. Murume achibva ati handina chandinoda kubhadhwa nemurume uyu
chandiri kukumbira ichetu ndechekuti ndiri kukumbirawo asiyane nezvavari kuita kumukadzi wavo. Ndapedza naye. But Sabhuku ndo vakasusumudza nyaya vakati ngaiende kwa mambo. Asi chakataurwa naSabhuku ndechekunzi ndiri kukumbirawo kuti kereke yenyu muno anjaira. Sangano renyu muno manjaira. So ndo paisaka tamirira date rekuenda kwa mambo kuti uyu murume akaramba kubhadharwa, but kwari kuendeswa kwa mambo murume uyu nokuda kwaanizva anoita munzvimbo ine chechi iyi achaitwa sei, uyezve pachazvinotsvakirudzo yokuti vangani vakashandisira munamato uyu vasina kusimba saamai avo vakabvuma, nokuti munamato unotangira vanamai avo yakatangira kudhara. Vangani kumashure vakashandisira munamato uyu ukaita kokana wakaita sei madzimai achigara pavarume vavo, iye achishandisa munamato wokuita bonde nemadzimai evanhu kuti varume vete zvituta, varume vapuse. So murume paakabata madzibaba akaenda kwa mambo, akaenda kwa Sabhuku wake, right, kwa kule nharaunda. Yes. kuno report nyaya ikatongwa zvikanzi kudini naSabhuku. Sabhuku akashevedzera akati iwewo zvawataura zvekuti izvo haudi kubhadharwa, but munhu uyu haizi nyaya yepamba pako chete, kana riri sangano rechechi yaanotungamirira inzvimbo yese nharaunda iyo itori nemadzimai vedu nevazukuru vedu nehama dzese, uyezve vanonamata ikoko vana venzvimbo yangu yese. Kureva kuti minamato uyu dai iri poison, nzvimbo yese inogona kufeura namata ipapo. Saka zvandakuita iwo haudi kubhadharwa, but ndakuchiendesa kwa mambo nomukuru wangu kuti kana munhu aine sangano rekereke raanoshandisa munamato yakadai munzvimbo anonzi kudii. Nyaya ichibvaenda kwa mambo. KB unogona kundikiya izvi zvitiri panapa, kundipandukira kutanga kundikiya ndokudzvimba maziso, kutsuka maziso kune zvaakaita ndoenda kupolisi kunoripota. Asi ndapinda mukama ndobva ndati but pane zvanga zvamubata muzukuru wangu musiye imani. Polisi haikukusii chete, imhosva yawaparai kwandiri ndakuregerera, but mutemo unoti kurova munhu imhosva, pane zvavachaita. Saka Sabhuku ari kuti iwewo waregerera munhu, but takuendesa nyaya kwa mambo kuti zvinoitwa nemunhu mutemo iwowo zvaakaita kwete kuitira mukadzi wako, asi zvacho zvaakaita izvi imhosva semunzvimbo inonzi kuishi. So nyaya yati yapindere mudare ramambo ndamirira date rekuenda kwa mambo. Okay. Kwa mambo asati aenda. Okay. Asi Sabhuku vati usati waenda kunotongwa ikoko kereke yakadai so imangu iyi andiswida. Sabhuku vane power yokudzinga ire munhu munharaunda. No, iwo pachavo vakamirira kuenda kwa mambo vati pari zvinozvi imbomira ukadaro kunamata vachichiye namati kuunganidza vanhu imbomira. Alright. Nokuti pane chiripo chandakumisira chiri kuonekwa nemaziso. Saka ndine kodzero nguva yese ndakambokuvinga here, pane zvandakambotaura here, ndaitotiwo mana dai ndaonekawo zuva rimwe zuva ndakagarapo ndichikuza indimi ndizvozvo pamwe mandiri mutori nezvipo, but nokuda kwezvaitika izvo ndikanyarara kokukazobuda umwe vana kuti muchinzi mune vana vamitiswa, but nyaya ikamboya kwandiri ndinotorwa semukuru akaita sei. Iyo kereke iyi yakakura seiko ine muprofita akadaka kunoita chivi nemudzimai womunhu. Papa ndoda kutaura nezvandinoziva panyaya dzakafanana nechichi dzemaprofita. Nyaya dzemaprofita 80% vanenge vari vakadzi, 20% ndo varume, right? Tozoita 170% yavana vati chechi iyoyo ndo vekunobatsirwa. Vanogona kubatsirwa chete. Saka kubva musi wanzi naSabhuku chimbomira kuoparita uri muno. Avasi kumboomparita ngova anongoenda chiri baba bake zvabakare vari basura vana komana wabata ndinona bata ariko 0713938538 0713938538 munoti kudini kune icho chebocha marange. Okay, mfundisi mprofita ashedzwa kumba namadhamu ava vada kubatsirwa kuitira kuti murume asete gumba mumba kubanze. Murume wake ariko chii chakaiti tipei scenario, chii chakaiti kasvika ipapo. Zimbabwe mprofita akati iye kuti munamato wenyu unzwike ndakupai munamato half course, right? ndosaka masvika mukarohwa pada full course. Ndakakuudzai kuti full course inini kuti murume unyasete gumba kunze. Tsvakai murume
wokusangana naye semurume nemukadzi but asiri murume wenyu. Kana mapedza zvamuri kuita ipapo munenge matora hembe yemukati yomurume wenyu mobva maishandisa ipapo then yozonopfekwa nemurume. Pachapfeka murume uyu pfeki chipfeko ichi achatoita zvese zvaatopangiramo but mukadzi achibvaudza muprofita kuti inzwai inini pachangu murume handikwanise kumuwana nokuti handiite izvozvo ndokusaka ndichiramba kuti murume wangu azviite nokuti handizvide saka boyfriend yacho handitorina zvikanzi manje kana zvakatodaro zvamatakakurawo kudai soka mucharowa kusvika kare uye magirlfriend chachisvika pamba zvikanzi kana musina munhu wacho chiregai ndikubatsirei inini ndopakaudza murume paakazvina zvikanzi ita kuti huya ndokubva auya so baba vepapa vada kumirira kuti muprofita aite zvinhu zvake akambopinda pachena zvikanzi haka ivi kejepa baba wakadi kumbohwanda papa poison aitesiwo nerurimi hapana chidhino